Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi Mukoma Nashi, please post for me. Ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Asi makavigawo chitupa changu. Inini Mukoma Nashi ndiri kurarama ndiri munyika yevatorwa. But nyaya yangu Mukoma yakaitika pakati pangu nevamwe mukoma vangu. Zvakaitika ndezvekuti mushure mekunge mwana waMukoma amitiswa, mwana uyu akabva abatwa rafu. Saka ivo mukoma ndaigara ndichingotaura navo. Panguva yacho ndainge ndiri kuno kuSouth Africa, but mukunotaura navo ivo mukoma vaigara vachingondiudza kuti nyaya iyi yainge ichivarwadza, asi kuti vange vachienda kunotora mwana zvainge zvisingaiti. Pane mazuva mazhinji andaitovaudza kuti mukoma madii mamirira, inini ndatanga ndauya ikoko, tombogara pasi toona kuti mwana toenda kunomutora here kana kuti kwete. Saka zvakaitika ndezvekuti mwana uyu akabva azomitiswa muraini paainge ari form 3. Mushure mekunge mukoma vaona kuti ndo zvainge zviripo, mwana vakabva vamudzinga ndokubva azoendeswa nevamwe vatete kumba kwemurume wake ikoko. Kwaakamitiswa kwacho mwana kwainge kusimbori kure, ndokusaka ivo mukoma vaigara vachingondiudza kuti zvinhu izvi zvainge zvichivashungurudza because vaigara vachingoona mabatirwo ainge achiitwa rafu mwana. Saka zvakazoitika ndezvekuti mwana uyu akabva azobva pamuviri apa pakabva paine 7 months. Pandakanzwa kuti mwana ainge abva pamuviri mushure mekunge arohwa neumwe muroora wepamba ipapo, ende hapana kana action yakamboitika. Ndakabva ndatumidzira mukoma mari yekuti vange vachienda nemwana kuchipatara because takanzwa kuti mwana paakabva pamuviri akatomboita nguva asati aendeswa kuclinic. Ndokubva ndamhanya ndikanotumidzira mari ndichiitira kuti mwana asazokuvara zvakanyanyisisa. Mwana akabva azoendeswa kuchipatara ndokubva azonosukwa kuchipatara ikoko. Iniwo ndakabva ndazopindawo mubhazi nekuda kwekuti ndainge ndichida kunoona kuti nyaya iyi tingaigadzirisa sei. Ndakabva ndazofonera umwe munin'ina wangu uyo ainge agere uwo kuHarare nemhuri yake kuti ange achimbodzoka kumusha kuti tigare pasi sevanhurume tione kuti nyaya iyi ingagadziriswa sei. Chakazonyanya kuti bata ndechekuti mwana akati achiri kuchipatara ndopatakatonzwa kuti amai veMukwasha vainge vatotsvaka umwe mukadzi wekuti vange vachipa mwana wavo, zvichireva kuti mhuri iyi kunyange zvedu tainge tichida kuzogadzirisana nayo mune zvakanaka kuti vakwanise kugarawo nemwana wedu mune zvakanaka, zvainge zvava kusaita because zvainge zvichireva kuti kana tainge tichizodzosera mwana ikoko ainge achizoenda kunogara pachipare. Mukoma vakatsamwa ndokubva taona kuti apa painge pasisina zvekuzviita. Iniwo ndichizodzoka kuno kuSouth Africa, mukoma pane pavakazondikumbira mari but havana kundizivisa kuti mari iyi yavainge vachida kuenda nayo kupi, but mukoma vainge vatoronga rwendo rwavo rwekuti vange vachitoenda kune imwe n'anga. Izvi vakazotondizivisa mushure mekunge vabva kun'anga ikoko. N'anga iya yakabva yazovapa mimwe mishonga ende vakabva vazoshandisa mishonga iyoyo kuti vange vachiteya mukomana uya. Saka zvakazoitika ndezvekuti mukomana uyu ainge achiitawo zvechikorokoza, ndokwaakazofira ikoko. Izvi zvinhu mukoma zvakaitika hapana kana umwe munhu anozviziva. Zvinhu izvozvo zvinongozivikanwa neni namukoma munin'ina wedu ari kuHarare. Zvinhu izvi haatombozvizivi. Saka secret iyi mukoma ndine nguva yekuti kana ndikaifunga inobva yandishungurudza zvekuti ndinotombofunga kuda kuudza mudzimai wangu, but vanhukadzi munongovaziva kuti vanhukadzi havana secret. Saka ndinongotsvira zvangu mumwoyo. Ndinoziva kuti zvinhu izvi zvakaitika chivi, asi ivo mukoma kana vachitaura vanoti vakazozviita mushure mekuona kuti mwana ainge anyanyisa kushungurudzwa, ende mushure mekuti vashungurudza mwana then vakabva vazosarudza kuti vange vachizowanira mukomana uyo ainge amitisa mwana wamukoma umwe mukadzi.
apa mwana wamukoma ainge ari muchipatara panguva iyoyo, mushure mekunge mimba iyo yaainge akatakura yabva nekurohwa kwaainge aitwa nevamwe vaainge achiti amai guru vainge vari murorawo pamba ipapo. Mukoma, nyaya iyi inotaurika here kana kuti iniwo ndongosiyana nazvo? Ndinokumbirawo kuti munge muchindibvunzirawo kune vanhu vanoziva kuti zvinhu izvi zvakaitwa namukoma zvinganzi zvine ngozi mukati here? Ngozi inobata pamushonga here, kana kuti ngozi inongobata kana kuri kunzi munhu wacho akaita zvekufa achiita zvekupondwa? Because ivo mukoma vakaenda kun'anga ende mishonga yacho yavakazoteera uyo ainge ava Mukwasha Wavo ndo yakazomuurayisa pavainge vari kuchikorokoza kwavo ikoko. Please, kana mukazopostawo nyaya yangu munge muchindizivisawo. Pandiri kuda kunyanya kunzwa ndeapo pekuti pakadai zvinganzi mumusha matova nengozi here, kana kuti hungoriwo uroyi hwakaitwa namukoma. Please advise me. Hey, vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Hanzi ndiri kuda kuziva kuti izvi zvakaitwa namukoma zvine ngozi mukati here kana kuti kwete. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii, please post my story. Asi kana muchiposta nyaya yangu vigaiwo chitupa changu. Inini ndiri mukadzi ane 28 years. Amai vangu vakafa apo pandainge ndichiri grade 2. Baba vangu vakabva varoora mumwe mukadzi, asi vakatora munin'ina waamai vangu. Ndakabva ndatanga kugara naamai nini. Baba vakazofa apo pandainge ndava form 3. So ndakasara ndichigara naamai nini nemasisters angu. Ndakapedza chikoro. By that time my life was very tough. So sister yangu yakazoita friend yake yechikomana, akabva andipa ma-introductions. Ndakapedzisira ndava kudanana nemukomana uya. So akabva atanga kuuya kumba achitenga chikafu, everything zvaidiwa kumba aitibatsira. So ndo nguva yandakatanga kufarirwa naamai nini vangu. Ndakazoroorwa nemukomana uyu. Takatanga kugara tose. Kubva zuva randakapinda mumba make ndaingonzwa kungotya. After 3 months akabva azotanga kundiitira zvemagirlfriends non-stop. Ndaiti kana ndikamubvunza ndairohwa zvekuti ndaita kunge ndichafa nekurohwa. Ndakaudza sister yangu mararamiro andainge ndichiita, asi ivo vaigara vachingondiudza kuti shingirira. Ndakasvika pakumanikidzwa kuita bonde nemurume iyeye. Dzimwe nguva ndaibvuma nekuti ndaiti kana ndikaramba, let's say ndinenge ndichirwadziwa, ndine dambudziko rekuti paya pandinenge ndichangobva kumaperiods ndinenge ndichirwadziwa nejeko rimwe risingaiti, zvekuti kuita bonde ndinenge ndichitongoita zvekutongombunyikidzwa, but ndinenge ndichirwadziwa. And iye mazuva iwawo andinenge ndichimuudza kuti ndinenge ndichirwadziwa ndo paainge achitondiudza kuti kuchema kwese kwandinenge ndichiita kuya zvinenge zvichireva kuti ndinenge ndichinakirwa nebonde. Asi mukoma, ndinenge ndichitorwadziwa. Hapana kana chakanaka chaimborumbidzawo pandiri. Zvakazoitika mukoma, kwakazouya mumwe mukomana watakanga tava kusheya naye. Everyday aigara achingonzwa noise mumba medu, kusvikira azobvunza murume wangu kuti ko why uchingogara uchinetsana nemukadzi. Asi murume wangu akabva atanga kuvenga neighbor uyu, because zvakaitika murume uyu akangokaruka apinda mumba mushure mekunge anzwa tichiita noise. Ndokubva andipindira ndakashama, because on that day ndainge ndichangobvawo mukugeza. Murume ndokubva angotanga kundirova apa ainge achindirovera kamwe kanyaya kadiki diki. Saka murume uya ainge ava kugara munext door akangosvika nekungopinda mumba, because ndainge ndichidanidzira kuti veduwe ndibatsireiwo, kana mukasandibatsira ndinourayiwa pano. Paakapinda mumba akandiona ndakashama, I think ndo paakabva azongotanga kundichiva. Ndakatosara ndichitoroverwa nyaya iyoyo. Even inini ndainge ndava kusatobvumirwa kutaura naye. Ndaiva munhu ainge achingogara nemisodzi nemavanga. Neighbor uyu akagara achida kuziva secret life yangu, asi ndainge ndichingomuavoida. Ndakabata pamuviri penumber 2, asi murume wangu akandirova kusvika ndazobva pamuviri ipapo. Ndakazopedzisira ndava kunwa macontrols.
asi zvese izvi ndainge ndichizviita in secret because iye ainge achiti unofanira kuti unge uchiita pamwe pamuviri. But nekurohwa kwose uku kwandainge ndichiita ndainge ndava kutya kuti izvezvizvi murume uyu kana akandipa umwe mumwana wechinumber 2 ndinenge ndava kutoshungurudzwa even more, because kana achindishungurudza zvakadai tichiri nemwana 1, what more kana tava neumwe mwana. Ndakabva ndatanga kutora macontrols in secret. Zvandaiita Mukoma ndezvekuti macontrols awa ainge achigara mune rimwe monaki ndainge ndakamabvisa mune kamwe kapepa kaya kaanouya ari makare, ndokubva ndamaisa mune kamwe kaplastiki kadiki ndikabva ndamasunga. Saka pamonaki pane tumwe tukusimbi twekuti ukavhura so unokwanisa kutoisa zvinhu imomo, ndo mainge muchigara macontrols angu iwawo. Zvekare taiva neimwe TV stand yekuti mumakona mayo waikwanisa kuivhura, ndo mainge muchigara macontrols iwawo. Ndaitiwo paya kana murume abuda aendawo kubasa ndaibva ndasara ndichitora macontrols angu. Kana ari maweekends ndaigara ndatongoshifta macontrols andaifanira kuti ndinge ndichizonwa paweekend. Ndaikwanisa kungoisa pane imwe nzvimbo yekuti kana ndava kubuda panze ndichiita mabasa angu ndobva ndangotora macontrols angu. Ndainge ndava kutya Mukoma kuita pamuviri kundaidii nemararamiro acho andainge ndichiita, kurohwa, sometimes kusatengerwa chikafu. Nyaya dzese idzi ndainge ndisina kana wekuudza, nekuti amainini vangu vainge vachiitirwa zvose zvavainge vachida. Vaitotengerwa chikafu, sometimes mumba musina kana chikafu murume ainge achisarudza kuti aende kunotengera amainini vangu chikafu. Amai vainge vachidya vachiguta, asi misodzi yangu yainge isingaperi. Apa vainge vasina kana basa nazvo. One day Mukoma, neighbor yedu, yakazondiona ndiine tambo ndainge ndafunga kuti ndinge ndichizvisungirira mune rimwe garage. Iye akabva anditora akabva azopinda neni mumba make, akabva atanga kundibvunza kuti chii chainge chichinetsa. Ndakabva ndamuudza nyaya dzese dzainge dzichindinetsa. Akabva atanga kundiita counseling, achindikansela achindiudza kuti upenyu hunoraramwa kamwe chete, haufanire kuti unge uchizviuraya nekuda kweumwe munhu, haufanire kuti unge uchizviuraya. Akabva abika ndokubva ndadya. Zuva iroro Mukoma ndo pandakatotangawo kutosekerera. Handizivi kuti ndainge ndava nemakore mangani ndisingazivi kuti chii chinonzi kusekerera. Apa iye akabva anditi kana uchinzwa kuti unenge uine nzara, zvandichaita ndezvekuti ndichapota ndichingosiyawo makii pakati. Takabva tatenderana nzvimbo iyo yaaifanira kuti ange achizosiya makii. Akati murume wako apo paanenge abuda neniwo pandinenge ndabuda, then unongopinda mumba wobva wabika zvose zvaunenge wada. Mukoma murume iyeye kana pari pachikafu ainge ava kutenga chimwe chikafu chekuti murume paaizotodzoka achibva kubasa, kana iye abvawo adya kwaanenge abva ikoko, ndaisambomubvunza ende ndainge ndatovaoneka I don't care attitude, because ndaiti pose paanenge adzoka achibva kubasa ndaitomunyengerera kuti ange achindipawo kamari ndimhanye kuenda kunotenga tumavheji. Dzimwe nguva ndinenge ndatokweretawo tuhupfu mumaraini. Ndainge ndava kutozivikanwa kuti amai vekadhishi mumaraini. Kubva ipapo Mukoma ndainge ndava kunzwa kuti panhau dzechikafu ndainge ndazorora. Murume akazodzoka akadhakwa umwe musi achiti anoda mwana, saka aiti ari kuda kuita bonde neni. Semunhu ainge akuita zvemagirlfriends ndainge ndava kutya Mukoma. Ndakaramba, but ndainge ndichitoziva kuti ndicharohwa. Ndakarohwa zvekuti neighbor akasvika pakupaza door akabva apinda ndokubva azotanga kurwidzana nemurume wangu. Murume wangu akaramwa achiti ndiwe wandirovesa. Akabva arongedza hembe dzake nekubuda kwava kutoenda kuSouth Africa. So kuti ndinge ndichidzokera kumba kwaamainini ndainge ndichiziva kuti inhamo yega yega. Neighbor ainge asina mukadzi akazondikumbira kuti ndinge ndichipota ndichimumwachira nekumuitirawo zvimwe izvo zvaainge achida kuti ndinge ndichimuitira. Semunhu ainge apererwa neupenyu ndakazosvika pakumubvuma ndikapedzisira ndava kudanana naye. Mukomana uyu ainge ari a nice guy Mukoma. Saka pandakatanga kudanana nemukomana uyu, murume wangu uyo ainge ari kuSouth Africa akabva azotanga kundipa pressure.
iye akabva andiudza kuti kubva zvaainge akaenda kuSouth Africa akabva atanga kupindawo chechi yechipostori, saka kumasowe ikoko ainge akaudzwa kuti hanzi pane mweya uyo wainge wakagadzikwa paari. Handizivi kuti ichokwadi here kana kuti, but kubva zvaakazonditumidzira mari kuti ndinge ndichimutevera kuno kuSouth Africa, upenyu mukoma hwakabva hwachinja. Zvese zviya zvekurohwa zvakabva zvapera. Kubva zvandakauya kuno kuSouth Africa handina kana day raakambogara asimudza ruoko rwake achiti anondirova. Munhu wekuti ava kungogara achindipa rudo, but dambudziko mukoma paya paakandisiya kumusha, even though akangondisiya kumusha kwekanguva kadiki diki, mukoma ndainge ndava kutosangana nababa vaya vemunext pabonde, ende tainge tichingosangana pasina dziviriro. Iniwo semunhu ainge ava kupiwawo rudo, handina kana kuzomboita pfungwa dzekuti ndinofanira kuti ndigare ndichingonwa macontrols ndokubva ndazobatira pamuviri. Mukoma pandakauya kuno kujoni ndainge ndatova nepamuviri, ende ndakabva ndaona kuti mwedzi yacho yainge yakatonyanyisa kusiyana zvekuti murume aitosuspekta chete kuti mimba iyi haisi yake. Paakanditumidzira mari ndakabva ndaenda ndikanotenga mapiritsi awa ndakabva ndaona kuti ndimanwire ndichiri kuno kuZimbabwe hazviiti, saka ndakazonozviitira ndava ikoko kujoni. Zuva rekutanga takatosvika tikasangana pabonde mune zvakanaka-naka, but iye akatoti kudziya kwacho kubva mava kudziya amai mwana, hana yangu yakarova. Mangwana acho makuseni akati aenda kubasa, ndo pandakasara ndichitora mapiritsi aya. Ndakabva ndatomunyepera kuti maita munyama, handiti munoona presha iya yamainge muchindipa kuti huya manje mazuva angu ekuenda kumaperiods atosvika, hameno zvenyu. Iye akabva angoti as long as takwanisa kuita nhasi hazvina kana basa, tichazotanga kuita kana wabva kumaperiods. Mukoma iye achienda kubasa, ndakabva ndazosara ndichinwa mapiritsi aya ekubvisa pamuviri. Ndakabvisa pamuviri mukoma ndigere nemurume ndichingomunyepera kuti ndiri kumaperiods. Ndaiti paya pandinenge ndava kunzwa kuti iko zvino zvindava kusukwa manje mudumbu muri kurwadza, ndaingonyepera sekunge ndiri kunzwa jeko. Mukoma, this is my own confession. Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. If you have your own story that you want to share, please uyaiwo kuinbox kwangu munditumidzira nyaya yenyu.